Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinewo nyaya yangu iyo yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo kune vedare renyu. Handizivi kuti yangu iconfession here kana kuti mukoma. Zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndakadanana nemurume wemunhu. Mushure mekunge ndazodanana nemurume wemunhu uyu ndakabva ndazogadzirwa, asi ndisati ndadanana nemurume uyu ndainge ndisingatombofungidziri kuti chinhu chinonzi mushonga chiriko. Ende hama dzangu, ndiri kuda kukuudzai kuti mishonga iriko out there. Usambofa wakazvivimbisa kuti mishonga hakuna. Vanhu vanokugadzira, ende kana vakakugadzira haumbobhilivhi kuti ndagadzirwa. So zvakaitika ndezvekuti ndainge ndakamboita marriage yangu, asi nekuda kwekuti inini nemurume wangu mushure mekunge tapinda mumarriage imomo nehwanana hudiki takabva tazorambana, inini ndokubva ndazodzoka kumba kwedu uko kwandakasvika ndikanochengeterwa mwana wangu. Apa ndainge ndichinzi nevabereki ndinge ndichizodzokera kuchikoro. Mushure mekunge ndazonyora zvekare O level yangu ndakabva ndazopasa, ndikabva ndazotanga kuenderera mberi nechikoro. Ndakangoendawo kucollege ndichingoitawo zvidzidzo zvangu zvemacomputers. Mushure mekunge ndazopasa kucollege ikoko ndakabva ndazotanga, but ndakatanga ndichishanda, ndaiitawo zvekungotengesa. Dzamara ndazodanwa pane imwe kambani, ndokubva ndazotanga kushandira pakambani ipapo. Apa ndainge ndichingozvishandirawo, ndichingozvichengetera mwana wangu. Then hama dzemurume wangu, vanhu vekutoti vainge vazitomborina kana basa nekukurudzirawo mwana wavo kuti ange achibatsirana neni mukunochengetana nemwana uyo watainge takaita tose. Nguva yose iyi pandainge ndava kuzvishandira murume uyo wandainge ndakambowanana naye in the first marriage, zvaainge ava kungoita ndizvozvo zvekuti aingopotawo achingouya tichingofara tose tichingoita bonde obva adzokera zvake kumba kwavo. But ndega ndakazosvika pakuona kuti zvose izvi zvandiri kuita ndiri kungoshandiswa nemukomana uyu, because munhu wekuti kana kutsvaka basa ainge asingambodi kana kuita sei. Chake chaaingoda ndechekungoti anongouya achindidyira mari yangu obva adzokera zvake kumba kwavo, because panguva yacho iyoyo ndainge ndava kutokwanisa kutozvirojera ndiri ndega. But iye aingotora advantage yekuti takazvara tose mwana. Iniwo nekudawo marriage ndaifungidzira kuti it was my duty kuti ndinge ndichibatsirana naye, but ndakazosvika pakudhinikana ndichiona kuti munhu uyu haatombodi kushanda zvachose. Then ndo pandakabva ndazomuudza kuti ndainge ndisingadi nezvake. Then ndakati ndazorambana ne-first husband yangu uya, ndo pandakazotanga kufambidzana nevamwe baba. Baba ava vainge vachingoshandawo pane mamwe maoffices awo ainge ari panext nepakambani ipapo pandainge ndichishanda. Takambotanga tiri mafriends, then ndiri mafriends navo, tiri mafriends kudaro. Baba ava vainge vachingondiudza kuti ivo vaiva nemukadzi, but mukadzi wavo akabva azoshayika, vachindiudza kuti vainge vachiri panguva yekuchema, ndokusaka vainge vasiri mumarelationships. Murume uyu akati achindiudza kuti ainge achiri pakati pekuchema mukadzi wake. Iniwo ndakabva ndafara ndikati ava ndo vanonzi varume. Izvo kwani mukoma, murume uyu ainge akatoroora zvake, atori munhu ainge aine mhuri yake, but akakwanisa kuti ange achikwezva mwoyo wangu from the day randakatanga kuwirirana naye. Iniwo ndichingomuchiva, ndichingozviudza kuti panapa ndazviwanirawo munhu zvake akazvinakira, munhu wekuti kunyange afirwa anotombokwanisa kutora mukana wekuchemawo mudzimai wake. Then paakazondinyenga murume uyu, iniwo ndakabva ndazongobvuma. Ndakamubvunza kuti
ko vana vako varipi? Nekuti ainge achiti ndine vana vaviri. Iye akabva azondiudza kuti vana vangu vose vanochengetwa nagogo vavo, amai vemudzimai wangu uyo akashayika. Ende mukoma murume uyu airakidza kuti iye aiva nemafoni ake maviri, nekuti iniwo mukoma dzimweni dzenguva ndaiti kana ndikamufonera aisabata foni. Then sometimes I think kuti mukadzi wake aitiwo kana akazama kumufonera, mukadzi wo aibva ashaya kuti murume wake angamubata pai. Murume uyu mukoma akazototanga kutogara kumba kwangu, asi sometimes taikwanisa kutoti paya takatogara zvedu, munhu obva atokuudza kuti ndiri kuda kumboenda kwakati. Kana aenda kuya mukoma kuti uchimubata pafoni aisatombobatika zvachose. Ndakabva ndatozviudza kuti panapa ndava murelationship yangu iri bho zvekuti tainge tava kutoenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Ndakazotomboendeswa kune vamwe avo vaainge achiti ndisisi vake. Izvo mukadzi uya munhu wekutoti ainge akatongohaiwawo zvake, asi nekufamba kwenguva mukadzi wacho mukoma akabva azozvibata kuti inini ndainge ndiri girlfriend remurume wake. Mukoma zvinhu izvi zvakazotosvika pakundidzingisa basa, because mukadzi uyu akabva azotouya pakambani apo pandainge ndichishandira. Ainge ava kuya almost on a daily basis achiita noise. Ininiwo ndainge ndichitofungidzirawo kuti maybe ainge ari a bitter ex-wife, but tainge tichitotambwa tose nemurume uyo wandainge ndichidanana naye. But kumagumo kwazvo mukoma ndakabva ndazorwadziwa. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakangotanga ndichingonzwa kuvaviwa muzvidya zvangu umo, ende kuvaviwa kwacho kwandainge ndichiita ndaibuda dzimwe tsinga dziya dzinenge dzakaita green. Saka kukwenya kwose kuya kwandainge ndichiita, tsinga idzodzo dzairambawo dzichingozvimba. Mukoma ndakavaviwa kusvika ndava kunzwa kuvava mukatikati menhengo yangu, zvekuti ndaiti paya kana tichigadzira bonde inini nemurume uya wandainge ndichidanana naye, ndainzwa kuti bonde racho harisi kana kumboita zvamuchose, because mukatikati menhengo yangu ndainge ndichinzwa kunge munenge muchipisa, kunge mune munhu ari kubatidza moto nguva iyoyo yatinenge tichisika bonde. Asi murume uyo wandainge ndichidanana naye aiti kana akaramwa kuita bonde nini ndaibva ndanzwa kutonhorerwa musikarudzi mangu, zviya zvekuti paini iya yaibva yanyarara. Asi kana kuri kunzi anenge ashingirira kuti tirambe tichingoita bonde, paya paanenge azorasira mbeu yake mandiri, ndainzwa sekunge mukati mangu munenge madirwa marasha emoto. Ndaichema mukoma because of the pain. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika zvekuti ndakazogumisidzira ndatomboenda kumagaino ndichiti zvimwe kuda ndine kensa yechibereko, asi ndaiti kana ndikaiswa pamatest hapana kana problem yandaimbobatwa, zvichingonzi ndiri right. Saka ndaizongopiwa mapiritsi ekuti pain inge ichizodzikira. Mukoma ndakazotangawo kungofamba, then ndafamba pane rimwe sowe randakazoenda. Ndasvika pasowe paya ndo pandakabva ndazoudzwa kuti inini ndainge ndakagadzirwa neumwe mukadzi, asi muprofita uyo akatanga andibatsira iye haana kukwanisa kuona kuti mukadzi uyo ainge akandigadzira ainge ambori ani, zvekuti ininiwo ndakabva ndazotanga kungosuspekta kuti zvimwe kuda vangava vari tete vangu kana kuti amai nini, because kumhuri kwedu ndo vanhu vanongonzi vakabata-bata. Asi mukunoramba ndichingofamba, then pane umwewo akabva azondiudza kuti amai imimi ndiri kuona kuti makatorera umwe mukadzi murume wake. Mushure mekunge matorera mukadzi uyu murume wake, makabva mazoramba mukabva matomutuka paakauya achikuudzai kuti siyanai nemurume wangu. Kubva ipapo mukadzi uyu ndo paakabva azotanga kufamba achikugadzirai. Amai makagadzirwa imimi. Mukoma zvose izvi panguva yacho ndainge ndava kungozviudza kuti chero zvazvaita, because marwadzo acho andainge ndichinzwa ainge akanyanyisa.
then ndakabva ndazotanga kuitirwa minamato, asi ndakabva ndaudzwa kuti minamato iyi kuti inge ichishanda ndaifanira kuti ndinge ndichizorambana nemurume uya wandainge ndichidanana naye. Apa murume uyu ndainge ndichimuda sei, but mukoma nekuda kwekuti ndainge ndichida upenyu hwangu, ndakabva ndangozviudza kuti kunyangwe munhu uchimuda sei, but kana murume asiri wako, haasi wako, ndo zvakazongoitika mukoma. As painful as it was, baba vaya ndakabva ndazovadaidza ndikabva ndazovaudza kuti inini relationship iyi ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichingoenderera mberi nayo because yainge ichindipa marwadzo mumwoyo mangu. Vakambozama kundiconvinsa vachiti vainge vachida barika, but ndakabva ndaramba mukoma because ndakaona kuti kana ndakagadzirwa ndichiri girlfriend, what more kana tava pabarika, hondo dzacho dzinenge dzatova hondo dzekutourayana. Saka baba vaya ndakabva ndangovaudza kuti budai zvenyu mumba mangu, nezvenyu handichadi. Condition yacho yandainge ndava mairi, there was no longer sex between us. Zvaingovawo zviya zvekungorara takangogrebana because kungoita bonde ndini ndaibva ndazokuvara. Ivowo vakabva vazonzwisisa. Mushure mekunge vabuda mumba mangu ndo pandakabva ndazotanga kushandisa minamato yangu iya yamukoma kusvika ndichizopora. Tsinga dzose dziya dzainge dzazvimba muzvidya zvangu dzakabva dzaserera. Mukoma ndaiti ndichifamba kudai ndinenge ndichishinyira because inini ndiri munhu akaita mukobvu, saka zvidya zvangu kana ndichifamba zvinenge zvakabatana. Marwadziro aiita tsinga idzodzo dzainge dzabuda dziri dzegreen muzvidya zvangu. Mukoma maindinzwira tsitsi kana dai makandiona panguva yacho iyoyo. So zvandiri kuda kungotaura ndezvekungoti vanhukadzi out there, kana wadanana nemunhu anenge aine munhu wake, zviya zvekuti murume wemunhu ndewako kana uinaye zvinongotaurika chete kana usati wagadzirwa. Musi waunogadzirwa ndo paunoona kuti statement iroro harishandi zvachose. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Please post for me. Inini ndiri murume avezera. Ndakafirwawo nemukadzi wangu, ndine vana vangu 5, but pane matambudziko awo ari kusanganikwa nawo nevana vangu. Ndambozamawo kuti ndinge ndichifamba nevana vangu, but kwose kwatiri kuenda mukoma tiri kungoudzwa kuti mudzimai wangu munhu wekuti ainge akarema, kana kuti muchidimbu mudzimai wangu munhu ainge achiroya achitobata mabasa eusiku. Zvino izvi mukoma hanzi ndo zviri kukonzeresa kuti vana vangu vange vachishaya zambuko. Mukoma, ndauyawo paplatform penyu kuti kana muchizivawo munhu anokwanisa kundibatsira, please nditumidzireiwo namba dzemunhu iyeye wamunenge muchiziva kuti anokwanisa kundibatsira. Ndinge ndichifamba nevana vangu, but vose vana vangu hapana kana rubatsiro rwavari kumbowana. Vana vangu ndakazotogomisidzira ndavaudza kuti ibvai John ikoko, nekuti iniwo kusaidi ndaiti kana ndikafamba ndaibva ndaudzwa kuti ndaona vana vako vose vapera kupondwa variko kuJohn ikoko. Then pane umwe mwana wangu mukomana mushure mekunge azobayiwa nebanga, ndakabva ndaona kuti zviri nani kuti vana vangu vange vachitambudzika vari kuno kunyika. Zviri nani kuti vawane chinovawana vari kuno. Ndokuzovadana kwandakavaita kubva kuJohn, asi vana vangu vatambudzika mukoma. Ndinotoshaya kuti ndoita sei. Zvinhu zvinondirwadza semubereki kuona vana vangu vachitambudzika.
ende hanzi iye mudzimai wangu uyu wandainge ndakaroora wekuzoshayika, sezvo mudzimai wangu uyu akazoshayika asina kurakidza zvinhu zvake kuti zvaifanira kuti zvizosara zvichichengetwa nani. Saka zvinhu izvi ndo zviri kukonzeresa kuti vana avo vatakazvara vange vachizoshaya zambuko. Mudzimai wangu uyu wandainge ndakaroora ainge ari wechirudzi, saka ininiwo kunyangwe hama dzake ndingangoti handina hama dzake dzandinoziva. Mudzimai wangu uyu ndakasangana naye apo pandainge ndichiri kushanda kumayadhi. Vabereki vakewo vainge vachishanda kumayadhi. Iye ainge akazvarwa ari iye nevamwe sisi vake. Zvino sisi vake ndo vakazotanga kushaya mushure mekunge vabereki vake vazoparadzana. Ambuya vangu mukoma ndini ndakazotovaviga nekuda kwekuti pavakazopesana ende vatezvara vangu havana kana kuzombogara vadzoka zvekare kuno kuzimu. Saka ambuya pavakarwara tainge tava kugara navo, then vakazoshayika ndokubva tazongovaviga nekuti hakuna dzimwe hama dzavo dzatainge tichiziva. Zvinhu zvose izvi zvinogara zvichingondivhiringidza mupfungwa kuti vana vangu kusvika rinhiko vachingoshaya zambuko. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamewo kutaura navo mucomment section.